Listen. Yo, ayo yanga, ayo manti, pizza, why I say? Yo, why is this pipe on the place? Ini ndakarova kaves, adije Tony mandi setera bes. Ndikati ndini, wavari kuziva ndiri kunetsa, ukamana vo vari kuziva takaputsa, vacharwadziwa zvekusvika pakurutsa, saka Tony donedza biti ndobva ndaritsetsa. 24/7 indoramba ndichishanda, handidi wani munhu ndoda vakawanda, bvunzai mukomata piwa natawanda, vagare vakuudza zvemangoma ndine munza. Ndiri bat junge airtime, ndinomuritsa oxygen kunge soda lime, goma racho rinenge mhosva yakapfura crime, ndagara ndiri mutouchline handitambise time. Ndiri bat junge airtime, ndinomuritsa oxygen kunge soda lime, goma racho rinenge mhosva yakapfura crime, ndagara ndiri mutouchline handitambise time. Vaiti ndiri nothing kunge pasina bati, ngoma dzavo dzese dzava nongwaimbati, ndava kumberi kunge level rakina, koma ndinorivakisa fanika zvidhina, zvivapfa ndosiya ndazvibina, kunge magetsi ndosiya ndazvigwina. Vaita vana vanotamba netsvina, hatina kupinda mukati patitakena. Ndiri bat junge airtime, ndinomuritsa oxygen kunge soda lime, goma racho rinenge mhosva yakapfura crime, ndagara ndiri mutouchline handitambise time. Ndiri bat junge airtime, ndinomuritsa oxygen kunge soda lime, goma racho rinenge mhosva yakapfura crime, ndagara ndiri mutouchline handitambise time. Ndikati ndini, wavari kuziva ndiri kunetsa, ukamana vo vari kuziva takaputsa, vacharwadziwa zvekusvika pakurutsa, saka Tony donedza biti ndobva ndaritsetsa. 24/7 indoramba ndichishanda, handidi wani munhu ndoda vakawanda, bvunzai mukomata piwa natawanda, vagare